tichibva kuHorungwe ndo kumusha kwedu kwatinobva, kwachifu Mujinga ndo kumusha kwedu kwatinobva, kumuzinda wemakorekore Mashonaland West. Asi pari zvino ndiri muno muguta reHarare ndo mandiri kugara kubudiriro. Ndinoita zvekuekta madrama, makomedi, maskits. Kazhinji kacho komedi yangu yakanyanya kurekera kuchikorekore. Asi handitauri chikorekore chete, tinotaura mitauro yakawanda muno muZimbabwe inosanganisira Shona, chikorekore, Ndevele and Chisamanyika. At the same time tinotaura futi Chitonga. Saka the reason why ndakati choose kuti ndiite madrama nechikorekore inyaya yekuti munomu munyika medu munomu that language ilanguage yairatidza kuti yakasara muno muZimbabwe ende vanhu vaitota senge vasingazivi that language. So I try by all means kuti ndinge ndichiita majokes nechikorekore. Saka tichiita murimi rwechikorekore ndakaona kuti vanhu vari kunyanya kunakidzwa nazvo. Saka pari zvinezvi ndo zvatinenge tichifamba nazvo tichiita madrama echikorekore, asi tinenge tichita sei tichisanganisa. Ndingangoti matangira azvakaita zvakatanga kubva ndichiri mudiki. Ndaingova munhu aingofara zvekuekta, ndaingofarira vanhu vaiita zvekuekta vakudhara, ana Gringo, ana Mukadota, ana Parafini, ndo vanhu vakanyanya kuita kuti ndide zvekuita zvekuekta madrama. So ndosaka muchiona ndichiita madrama angu, it's because of vanhu vakanga vakandiinspire ivo vana Gringo. So zvinhu izvi matangira azvakaita kuti ndizoita zvekuekta madrama, it was last year ndo pazvakanyanyotanga. Ndaona kuti ndikaita zvinhu izvi vanhu vanokwanisa kuzvigamuchira nenyaya yekuti kana chichingori chipo chako nguva yaMwari inongoita sei inongosvika. Saka taita sekudaro ndakaona kunge zvinhu zvacho zviri kundinakidza inini pachezvangu, nokuti kana uchiita chinhu iwe muridzi wacho chinofanira kutanga kukunakidza. Tozoya panyaya yaLerato. Anonzi Lerato, it's a character yandakaintroducer. Chakaita kuti ndiintroduce macharacters aya akaita sana Mai Rinda kuti tizosvika pana Gogo vaLerato. Zvakatangira kuna Mai Rinda. Mai Rinda yaingovawo character yemukadzi angoriwo nemhuri yake, akasiyiwa nemurume achingozvichengetera vana vake. Pandakatanga ngoti no, asi ndikaita izvi ndichingoita drama iri richingoita semhuri, chingopinza macharacters akawanda. Zvinovaike zvinezvi zvakuratidza kuti macharacters acho aripo akawandisa macharacters iyaya. Zvino akawanda kudaro ndinenge chingomapinza zvishoma nezvishoma. Saka inini hangu madrama ndo pangu chaiko takadana, asi hatisi kumirira kuita zvemadrama, tiri kumirira kuita zvakawanda, mamuvi nezvimwewo zvakawanda. Sesu vagari vemunyika iri nhaka yedu yekuti hatingaoni zvimwe zvinhu zvinogadzirwa kune dzimwe nyika tichichiva, asi isusu tichikwanisa kuita sei kuzvigadzira. Ndingangoti zvakaitika kuti ndizenge ndakutanga zvinhu izvi. Ndiri munhu akakura ndichichengetwa nehama dzakasiyana siyana kubva pakashaya vabereki vangu, because vabereki vangu vakashaya when I was 4 years. Ndokubva ndatanga kuchengetwa nambuya mai vamai, ndo vakanga vari muNdevele, that's why ndichitaura Ndevele. So after that takazenge taenda kumusha kuHorungwe kunova kumakorekore. Kumusha kwedu ndokunotaurwa chikorekore, tichichengetwa nambuya, ambuya mai vanobereka baba. Saka semunhu akakura nambuya munongozivawo zvinosanganikwa nazvo pamunhu anenge achirerwa nambuya, mamwe macharacters amunozoona aya ana gogo, then chitotevedzerawo mbuya vangu, because mbuya vangu
ndo zvavakanga vachitoita zvandinotoita chaizvo chaizvo ndo zvakanga zvaita mbuya kwete kuti vainyima kana kuti vaita sei ayo zvekunyimawo zvinenge zvangovawo pfungwa dzangu but no tiri vanhu vakarerwa zvakanaka. Ndoda kutenda chaizvo vanhu vakandirera because vakatidzidzisa upenyu, vakatidzidzisa chinonzi chiraramo. Saizvozvi tokwanisa kuzvishandira, tokwanisa kuzviitira zvinhu zvedu pasina umwe munhu anokwanisa kutivhiringidza. BigSam chekutanga zita iri kwarakanyatsokubva. Zita iri ndakaripiwa kubasa kwandaishanda. Ndakasvika pakambani apa paive neumwe mukomana aitonzi Big, aingonzi Big because anga ari munhu akareba, ndiri munhu akareba. Saka ndichisvika pabasa paya anga ari munhu mupfupi manje kwandiri. Ndobva nditi shamwari unonzi ani? Ndikati ndonzi Sam. Zvikanzi unonzi Sam, hayo ndabvuma, ndainzi Big panapa nenyaya yekureba. Saka iwo watova BigSam. Ndopakatangira zita iroro rekuti BigSam. Toona vanhu even chero kugeto kupi vanhu vese vangoti BigSam. Vanangoti since ndodaita zvemadhirama vanhu vachingoziva kuti BigSam. Kana ndikangozvitiwo BigSam pandakatanga kuzvipari kuti BigSam iri nderepa character rekutoshanda naro but rangu chairo repachitupa Samuel Dekeze, ndiri muyera Dziva, ndinoyera Dziva. Inini ike zvinezvi handidi kunyepa. Upenyu hwangu huri kuchinja, ndiri kuona kushanduka kweupenyu hwangu nekuda kwechipo changu. Mukatarisa igold medal ndakatoihwina kumaNikaland talent show, ndakatohwina gold medal for stand up comedy. So ndiri kufara zvisingaiti kuti chipo changu chiri kusimudzirwa. So kune vamwe vanhu vekuti vanenge vachishaya kuti tozvifambisa sei, tozviita sei. Zvinhu zvinofamba, handidi kunyepa. Pamwe pacho zvinongoda kumirira nguva. Upenyu hwangu inini hwati shandukei nekuda kwechipo changu. Saka handidi hangu kunyepa. Upenyu hwangu huri kuchinja nekuda kwechipo changu.